Acho vapwere vakweyo vachatonga karekedza mhepo yakadaro ichaita zvakakura kupfurikidza izvozvo. Hanzvadzi yaEnmo yacho yakandipindura ikati nhasi ndo paanozodaro nekuti neni manzwa kuti Enmo akauraya vanhu pese apa airegere kuzviita. Ndaona uyo wakabereka yakabatwa nemukweguru ane mupwere akadeura ropa mwakayapfuura kumashure, asi nhukutuku yakuchibuda pamupwere wemukarangau kuti mviro yemhanza mapfeka. Chii chakuitika kumvere yako mwanangu? Yakutsika pakatsika remberi. Zvaari kuita zvacho kana ukamuudza kana ukati enda kuchikoro anotongodzokera parodhi utopinda musango. Ari kumba taura angu tari kupinda munzvimbo dzisidzo vachipara mhaka yakanga ichiparwa nezibambo nekuti umarapa tsetse machinda, asi mukubaka imomo machinda ndo mukukomba kwehosha nemhepo, kugodza kwemhepo. Ushatanga iwe kubata zvibharo, mukubata zvibharo ikoko uchasvika pakudeura ropa. Kana wadeura ropa watsigisa zibambo remuchindi wekudeura ropa wakachikaira kumazamburu kuti anopanda mitombo yekutsigiswa uvhimi hwake hwekuba kwete ushavi hwekuvhima uchienda mumatondo chinopandana nemhuka uchiuya nehuchuchi pakakaranga, asi kupanda mundimo dzevamwe nekupanda pfuma dzechini dzevamwe. Kana zvaipa unofanira iwe kushanduka kuita chiro chinotyisa nyamukobora. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Aiwa mbwire venyu tate guru nkodza takudatira kusaziva kunobviriwa. Aiwa remauze ijini Tatenda tate guru tatsekana mukanya sahwira ura mudare renyu mukanya tate guru ndinoriziva kuti kana iwe uchinge wasvika pano unenge uine mazwi ako, unenge uine ruzha rwekuchikaira kwaunenge waitawo matunhu aunenge wachikaira, wosangana nemagadzo nezvinhingamupiri kumbwere dzeZimbabwe. Isandiro here ichokwadi tate guru, asi ndariona zvabura wachikaira naro ucharizadzisa kurivhuma kana kuriramba, asi ndichakuudza pano. Tinotenda Machinda kuyerera kwemisodzi nekudeuka kweropa muZimbabwe achinguva ana chipfupi chemwaka yapfuura bengo mupengo mitombo yakapandwa nemadzibambo ikava muropa ine zviga zvekupanduka kwayo kusvika pakudeurwa kweropa nemupenyu anochekaira, asi zviga izvozvo zvichibatwa nekupandwa yekuda kwezviga zvemashave euvhimi anogadzirwa nemutoo usiriwo. Mwanzo zvandorevedzera kuzotora chakusina kushanda kuba
mbavha kuda kutsipika nekupfumba. Ini ndiri pano mvura yadzoka matanga kuna gwenzi rakanyiga mamo. Hapana kutaurwa chipenyu chinochikaira. Nonzara ndoreva. Ndokateerera tateguru. Hapana kutaurwa chipenyu chinochikaira. Gwenzi ibvute. Zvino kana ukaona wobata mitombo yekuti kana zvaipa unofanira kutsanduka kuita bere, kutsanduka kuita mukwava nedumbu. Nyoka. Zvino mukwava nedumbu pakupedzesera kwake kana achinge ashaya chekundinyamira kuzokobora. Ndizvozvo. Ndo zvandorevedza. Mutemaraga chinya nechausingadinye uchitema uchikobora. Ndo mhepo iyoyo yandaona uyo wakabereka yakabatwa nemukweguru ane mupwere akadeura ropa mwakayapfuura kumashure, asi nhukutuku yakuchibuda pamupwere wemukarangawu kuti mviro wemhanza mapfeka. Ndo zvandorevedza. Mviro wemhanza chinyi Mapfeka. chii chakuitika kumvere yako mwanangu? Yakutsika pakatsika remberi. Zvaari kuita zvacho hanzi hachatomboteereri. Kana ukamuudza kana ukati enda kuchikoro anotongodzokera parodhi wotopinda musango. Ari kuba taurangu kuti ari kupinda munzvimbo dzisidzo wachipara mhaka yakanga ichiparwa nezibambo nekuti umarapa tsetse machinda. Mukanya Tateguru. Aiwa ndiroro chairo tateguru. vega muti karanga wani mwere yake ndiani chinda rake. Tinotenda. Tateguru iharanga yemwanakomana ari wedzinza rekwana Mukanya vanobva Guruve, anova ndiye ari pamuromo wevanhu mazuva ano akaponda vanhu 25. Uyu iharanga yaakaita nayo mhere mbiri, sekunzwisisa kwandinoitawo. Anotiwo zvakazoitikawo atosiyana nemurume iyeyu, asi uyu nezvese zvaakaita zvoumhondi zvaakaita izvi akanga ane vana 2 neharanga iri, ari mwana wokwa Makumbe ushu. Chandiunza panapa ndechekuti nyaya iyoyo yemwana akutora ropa rababa vake nerasekuru vake rekuba, ndoyatati tateguru mwana uyu Sandiro here ndiri kubva kupanda nekurevedza. ndiroro chairo tateguru. Machinda. Sandiro kubva kupanda nekurevedza. Ndiroro tateguru. Wabondisa mazwi mukanwa. Aiwa ndikutotanga kutaura nene. Warevedze. Tauraishiwana. Machinda. Tateguru. Narevedza kuti chiyamwira urombwa hunopandwa uchipinda mutsinga nemuropa kuti nechauchabara mberi patsika remberi Patsika reshure. patsika reshure. Ukaringidza kuti yakudeura ropa kumavambo kwake haana kutanga nekudeura, akatanga nekuba. Tatauka musha nhumba akatanga nekudini nekuba. Asi mukubaka imomo Machinda ndomukukomba kwehosha nemhepo, kugodza kwemhepo. Ushatanga iwe kubata zvibharo. Mukubata zvibharo ikoko uchasvika pakudeura ropa. Kana wadeura ropa watsigisa. Ndozvandorevedza. Ichokwadi. Zibambo remuchindi wekudeura ropa wakachikaira kumazambuko kuti anopanda mitombo yekutsigiswa uvhimi hwake hwekuba
kwete ushavi wekuvhima uchienda mumatondo chinopandana nemhuka uchiuya nehuchuchi pavakaranga, asi kupanda mundimo dzevamwe nekupanda pfuma dzechinyi dzevamwe. Undazondorevedza kana zvaipa unofanira iwe kushanduka kuita chiro chinotyisa nyamukobora. Undazondorevedza pandakarwa hondo ndaiva nemutombo wokushanduka kuita churu ibwe gwenzi muti chinyukwa. Undazondorevedza zviri kwerasi kuti isu tadyarwa ezvezvi tinoti maminipinika minimini inda adi kuriita neropa minimini kuriita neropa minimini runda kuitwa nemitombo. Undazondorevedza kuti kana wadai wekuuya kuti undirwise kunyange ungairi dutu mupengo ndikakudai ndakanakana nekwauri kudai uri padutu mupengo hauuye pandiri unoparara unoenda wakadini wakadai. Undazondorevedza zvino kana iwewe ukange waakuita chirombo kana waakuita chirombo wachii ndosaka nuchiona vapwere anenge akabata mutombo wekuroya akaparara akafa anotsutuka. Kana ntirevedza kutsutuka ndorevedza kuti anoshanduka chiso kana kureba kana kukura kudai kutambudzika naye kutsutuka kupi kuva mutombo yakukutaridza imimi iye zvaakanga ari. Ndozvandorevedza mazwi iwaya ndiwo aripo padaka riri pakati pekuuya kwako nemukaranga uyu kuti mukaranga uyu aya kuti kwezvino ikaita mhambira pambira kuti pakatsika yemberi ndo panotsika reshure kwendinosarawo ndiri chinyi nemhaka yekuti ndo pandikutotiwo ndo mbwere dzanguwo ipapo ndo vana bambo vanguwo ramangwana vachandichengeta. Sandizvere naye mukaranga hepo iyoyo noda kuganhurwa kuti isapambire kuvapwere. Pakaparwa mhaka pakadini pakakwana, pakaparwa mhaka pakakwana. Ichokwadi tatekuru ndo shungu dzedu nemukaranga uyu kuti mwana uyu haana chaakapara, haana gwenzi raakabata. Zvino pakati atsika remberi pane zvimwe zvinonzi patsika remberi poita reshure, kuunganidza pfuma mune zvakanaka zvonzi mwana wangu ngaaite zvakaita bambo wake, kwete zvemaipe. Izvi zvemaipe izvi zvekudeura ropa revanhu nekubira vanhu aiwa ndo zvaari kuramba mukaranga uyu mwana wacho. Vapwere vakweyo vachatonga akarekedza mhepo yakadaro ichaita zvakakura kupfurikidza izvozvo. Saka imhepo iyoyo inoda kugara yaganhurwa kurudzi rupi kurudzi uyu, kwete kumupwere mudukwani uyu kurudzi rupi uyu, nekuti imbamba wapamba zvezverudzi tukupanzwa tatekuru. mumusha mune mbozika dzakaparwa idzi mbodzi dzakaparwa idzi dzinomira nevapenyu varipo dzichitevera ropa noti dzavandoreva. Saka zviro izvozvo zvinotoda kuganhurwa kurudzi rupi urwu. Haisi nhaurwa ingada mupwere uyu ari umwa chete nemupwere wake, iye haana dzinza nani naye, ngaauye nemadzibambo vedzinza remupwere uyu, nekuti chiro ichi tikachiganhura pamupwere uyu chinoenda mudzinza. Saka dzinza rinoramba rodeura chinyi ropa. Uroyi hwakapandwa neakapanda ngahuperere kubvi ikoko. Zvekudeurwa kweropa zvakaitwa, madzinza iwayo yese anofanira kugara pasi kuti vagadzirise zviro zvipi izvi, vave nechenuro yekuchenura kwemadzinza nekuposa utete hwekudeurwa kweropa kwemadzinza asiri ani asiri avo kaitwa nembwere yani yavo. Ini kana ndiri pano handipo pakutsipika ngozi. Nonza zvandoreva handipo pakutsipika ngozi kuti vakaparirwa mhaka
Munonzwa zvandorevedza Machinda yekudeurirwa ropa ndotaiwa zvakaitwa sandiro ndochikaidza repasi chigare ngavagare pasi nevava vatange vagadzirisa chenuro yembwere dzakaparadzwa dzisina mhaka yadzakanga dzadini dzapara. Munonzwa zvandorevedza inini changu kuti mhepo yakarombwa nenyakuromba inova yakutsikisa repatsika remberi reshure rotsika. Munonzwa zvandorevedza iyoyo ndo yandiri kutaura kuti aiwa kamhepo inofanira kuganhwa kuti isaite bamba wapamba kupambira kuti yakutevera ropa ndozvandiri kurevedza zvipi izvozvo kwete kuti nini ndiri chatsipika. Mhaka dzakaparwa ngadzigarirwe pasi dziyananiswe nevapenyu kana vachichikaira kune repasi chigare kune vemhepo vochikaira vochenurirwa vari pamwe chete vachiposa utete pamhaka yakaparwa. Munonzwa zvandorevedza asi kachaipa ndechekuti mbwere haina mhaka ichokwadi ndo zvatafamba haisi ngozi ka iri kufuka iri kutaura munonzwa zvandorevedza haisi ngozi iri kufuka iri kudini iri kutaura asi bamba wapamba yekuromba kwakaita zisekure vapore zibambo renyakupara mhaka achienda kumazambuko unopanda mutombo yekuda kutsigisa uvhimi hwekuba yakaapa kuti iye aine muko neminimini rake rekuti iye unodzoka kuita chirombo chinotyisa nyamukobora mukwava nedumba. Munonzwa zvandoreva ndiri kupanzwa ndobva ndatsigirawo ipapo kuti zvamuri kutaura isu tanga tichingofungidzira kuti zvinhu zvakangoitikawo nekuti pandaiita hurukuru nevemhuri yacho pakabudaiwo mashoko ekuti paakasungwa nemabhurakwacha aba mombe akazoda kuvatiza paakangovatiza akapota useri kwechigwenzi akabva apinduka akabva aita nyoka. Ndikurevedze ivava vane mhaka nekuti zita nemadzinza nemidzimu yavari kutaura panhaurwa dzavo sandiyo wekunzwa zita rinorevedzwa pamupwere nyamupara mhaka ndiro rezita rerudzi rwake risiriro ndozvandiri kurevedza kuti mbwere inoya iri kumusana yokurira koko yobereka mazwi. Munonzwa Machinda yobereka mazwi ekutakura kwayakurira ikoko kana mhaka dzinoparwa dzotaura kwayakurira iri rinoitwa sei nhai tateguru nekuti ndakaifambira sekutaura kwamuri kuita ivo zvakabuda mukutaura ndikafamba ndikaenda kumhuri yacho ine zita ravo rekuti Chitate kunove ndokwaari kunzi akaberekerwa veikoko vane makakatanwawo nekusazvigamuchira vachitoti baba vedu vakashaya vataura kuti haazi mwana wangu akaitirwa gumbo panze atizoti ichokwadi here kana kuti kunyepa kunyange nambo yacho vakagarwa nakatakavataura navo ambuya vatkanzi muri kunze mwana haazove mazvitsva uyu mwana uyu ndewo kwaChitate kwaChitate vari kuramba kuti baba vakasiya vataura kuti haazomusha medu asi vakati aiwa hapana munhu anoti akanyira matoko apo matuzvi unyapa akanzi iwewe ndiwe waita tsvinapo hapana nobvuma nokuti chinenge chava chinhu chakadini chakaipara ndiri kutaura pano ndiri pasi chigare ndakatera ivo ngavaterame ngavadini ngavaterame kuterama kutetekera nekunzwa kana vaine ravasina kunzwisisa kuti chinyi chiri kuitika ngavaritekeizeke vave neumbowo nekuziva. Munonzwa zvandorevedza asi iri inhau yekuti kuramba kwekuti mazwi machinyi mazwi hapana anoda kuti ndiani anyirapa zvinorambika zvipi asi ndinorevedza kuti aiwa ngavasaita izvozvo ngavaterame nekuti nhau dzoda kugadziriswa idzi pane ropa rakawanda rakadeuka papi apa rinoda unyoro kubatana nekugadzirisa zvipi izvozvo kuti vapenyu vanenge vasara vagare zvakadini zvakanaka mweya yevakaparara izorore muchinyi murugare. Munonzwa zvandorevedza ndiri kupanzwa tateguru ndiri kupanzwa panotoda kupindira kwenyika dzimo nekuti makakatanwa aripo sekutaura kwamaita kuti vanofanira kubatana vanhu havakuganhurwa kumhepo yakapinda mumusha mavo
asi vanhu vachona havana kutobatana semunhu akapinda pakati pavo. Ndikanzwa hurukuro dzavo dzese ndedzekunakurirana. Kuona kwangu inini havambobatana kuti vauye kuzogadzira nyaya vari vese. Hazvina mhaka izvozvo, zvazvemhaka dzevari pasi. Alright. Nekuti vari pasi vanotevera dzinza. Ndo zvandorevedza. Ungaramba iwe asi vari pasi vanotevera chinyi? Dzinza. Handidi kukunyeperai pano kana ndikurasei vapwene. Vari pasi vakweguru akaenda anotevera chinyi? Dzinza. Anotevera ropa. Haatevere chiberekeswa. Chiberekeswa achiziva. Patsanangure ipapo. Chiberekeswa chekuti iwewe wauya iwe une mbwere yako unayo kumusana. Mva ndiripo. Kana wasvika mumusha imomo wakurira imomo wakapara mhaka. Mhaka iyi haiwe mawakurira. Iwewe wapara mhaka unoda kushandisa mukana wekuti uyakurira mumusha muno. Ndinomupa mhaka iyi aiende ipapo nemhaka yekuti mhaka yekudeuka kweropa nekudeurwa kweropa inotevera dzinza. Mapajekesa. Warinzwa mapajekesa. Izvozvo ngazvisakanganisa kana kukanganisana kuvapenyu, asi ngavaite gumbakumba kuti mubatira pamwe kuti vagadzirise nhaurwa dzipi idzi. Asi zvaakuitika pamupwere wemupwere ndo panoda kugadziriswa bamba wapamba ipapo patsika remberi. Chokwadi akuba zvinhu patsika rei remberi. Patsika remberi ndo panoda kugadziriswa ipapo. Zvino izvozvo hazvigadzirike nemukarangauka kuti mbwera haisi yerudzi rwani rwake. Vanzwa mwanangu? Madzibambo mushamba wangu wakarohwa wamune maswaya ndo vatinoda pano kuti agadziriswe nhaurwa ipi wakatotsa nhau dzekudeuka kweropa kwose dzakabvira muchinyi mukuba. Ndo mune muko nekoma rekudini rekuba. Ndo zvandoreva tikupanzwa tateko. Musakani wakaona inyakupara mhaka iye pachake achirevedza pamunhu kurevedzerayi kana kurevedza nyika kuti mutombo iwoyo uri chinyi uripo. Kuna kutsakatika woshaika wakautaura wozonomuka wakadini wakadano hairevedza zviro zvemazviro kwazvo ipapo. Patsika remberi panotsika rechinyi reshure. Asi kokudeura ropa ndouvhimi here ndoushayi ndourombwa hwatisingadi. Norinzwa muchinda tinotenda tateguru. Aiwa padzeka handina chandinopanda kana chandinobata pamupwere kana ngaura. Ndinoda madzibambo enderere kuita zviro zvipi izvi. Ibamba wapamba roda kugadziriswa kwete kutsipika kuyanana kwavapenyu vakaparirana mhaka nekudeuka kweropa. Sandiwo inora handiteerero kana uri worongo naro uchitaura tateguru paida mhepo yevafi yamunhumba mangu. Sandizvo mhepo yevafi haikonzeri kuti mupwere wako iwo wabe. Chiri kupa kuti abe urombo hwakabatwa nezisekuru rani rake paakaita mhidigari ipapo kuita nyamukobora. Koma iroro akaripanda Mozambiki ndokatorwa mushonga iwa. No hungu pakubatsirwa komwana wake wemuzukuru wenyu ari mudaro panonetsa kuti agone kuuya neveukama vachona ivavo nekuti havana kubatana. Amino pamwe ndingangotaurira ari pano, regai azvitaurirewo ega. Sekuru vari kutaura nyaya yekuti mwana vamubatsire vakamure mhepo iyi, panofanira kunge painiwe dzinza rekwake. Handifunge kuti pana anokwanisa kusunga bhozi unogona kusukurudza munhu kuti zvibuda sei pandakavaudza pandakavafonerwa nababa ndichivaudza kuti hanzi mwana akudai. Hanzvadzi yaenimo yacho yakandipindura ikati nhasi ndo paanozodaro nekuti neni manzwa kuti enimo akauraya vanhu pesa pairegere kuzviita. Ndikati tete moziva kuti nini kuti ndikudze kuti mwana adai nhasi mwana adai. Inini kuzotoona kuti regai ndipe vana baba vana inini ndandatoremerwawo. Ndaiva ndiri munhu aigara achichema nemwana iyeyu, aigona kubuda usiku otoenda kana paanovata chepo ukapaona unochema
mwana uyu ndopanovata apa, asi havazvitambiri. Vanenge vachitaura kuti mhepo idzi dzakabvira kare, saka imimi munozozvigona here izvezvi? Ndikati atete zvinotoda kuti tibatane, nekuti tese muone zvichibva kune mwana wangu zvinouya kwamuri. Nzaisu titori covered because isu toenda kutofamba. Ndikati alright. Saka imimi muri kuti kudii? Zvikanzi imimi ndimi mai vevana, because isusu patakasiwawo nababa vedu, mai vedu vakatichengeta kusvika takura nhasi. Ndakati inini nhoroondo yandakanzwa nezvamuri kutaura zvakatosiyana. Imimi mai venyu havanambokuchengetai kusvika makura, asi makatosiwa muri vadiki. Nhoroondo yenyu yanga iringoriwo nyaya yekuti pese paisvikwawo vachiiti kana pamba pevanhu pasina vanhu, maitorawo zvinhu muchiita muchidya. Saka isusu ngatibatanei. Saka ivo vainge vachikakavadzana neni. Ndikati atete ini handikwanise kuti ndikakavadzane neni, sezvo imimi ndimi baba. Zvikanzi baba vacho hasi munoziva kwavari, ini handipfeke matrauzi. Saka nyaya yacho inotondiremerawo ndiri wani. Kuchinda tateguru haipandike naurwa iyo kana pasina vari pariperi. Undazandorevisa ndirikupanzwa tate. haipandike vanza machinda uyo haana chaanogona kudzivirira kana chaanokwanisa kutaura nekuti iye mutoro. Undazandorevedza nekuti iye muchini mutoro, chokwadi mutoro. Saka mazviwo aya anofanira kusvika kuve nevani vavo vopa sarudzo yavo ivo kuti zviri kuitika izvi vari kuzvida here kana kuti havazvidini, nekuti ina handipoperi kuti uya ndi kunhadzirudzire matare. Asi apa ndakuudza nhau yacho maitikiro ayakadini ayakaita iri kuita. Ndapanzwisa tate. Saka izvozvo anotakurawo shoko. Iwo ndiwe sarura wake unaye. Aiwa tiri tese ichokwadi. Zvinongoiye ndingamupa yake ndotanikire kana iye haada kuva rarangona mushauri anouya pachake ndomugadzirisa hosha iri mukati medindu rake ndomutambudzana nechiri kumunyima makopi ndoretsavangaizvi izvo hazvinei mhaka yekuti ndingazvitanike pauri mukanya zvava zvakewo iye neupenyu hwani wakewo anoda kuvhurirwawo mikana yake zvaa zvani asi chamusumudza kuti asvike panhau yemupwero nokuti ndopaari kuti ipapo ndopane upenyu neraramo yake. Nokuti kana munhu wabereka mupwere wako unofanira kumutarisawo kuti uzobatawo vapwere. Azukuru handiti ndizvo sandizvo here naye mwanangu? zvakuratidza zvekuti mudumbu munokunetsai. Nyaya yehope iri kutaurwa pinduranai natsekuru. Dzimwe nguva ndinorota hope ndichikanganwa, dzimwe nguva ndinorota hope kana kuti dzinoitika, dzimwe nguva ndinotokanganwa kuti ndarotei. Rakwewa uchapanda apanda rakusimudza handingakutandikika ini. Saka tategura kuti nhau dzenyu dzechekuita nemimba nedzinza dzenyu handingadzitauri panapa tozvitozvita. Imwe kana mazoda kusiyana kuti munhu amudari yamamafambira yemwana kukutambudzai yataurwa apa ndinoda kudzinza rake yakukwanisa kugadzirisira. Aiwa pakanaka.